There is a Zanu PF thug who is fighting Zimbabweans who are against the SADC summit. Azvipere mushe tinoti pane ethug wemuZanu PF ari kuti aiwa ari kuthreatena vanhu vese vanotaura nhonzi maprotests achiti aiwa achadefenda mutungamiri wenyika. Tinoona kuti this guy aoneswa moto. Sanapinda mashoko anobuda achitaurwa nyonga muzara nhasi ndobva wasubscribe wolike kuti on the bell icon. Tichipinda paZFM stereo vanobuditsa nhau vanyora vachiti an organization called Citizen Against Economic Sanctions through its leader Jarare Martin has warned against protests during the SADC summit. Anonyora chiti between now and SADC we are going to defend this country, we are going to defend President Mnangagwa's chairmanship of SADC. Tinoona kuti vakomana na President wekusvanda vanouya vachireplya kune mashoko anga ataura but the post yapostiwa panapa neZFM anyora achiti President wekusvanda please tell him that you are ready to meet with him even before the summit starts. Let him choose the venue and time. We will show that ED Mnangagwa is illegitimate. Haha, ana vanhu ndo mashoko anoitwa panapa na President wekusvanda amenoto vana President wekusvanda vakaronge ndo vamoza kuti vakone opposition panapa mashoko like kubva last week ari kuyataura mashoko ekujamuka ari kuyataura mashoko emaprotest muzara nhasi apa ndo pari kuyataura mashoko ekuti we are ready to meet with him before summit starts. Atozvanzi titori ready kutosangana newe hatisi kana kutombokutyai tiri kuda kutoprotesta zvamunoda kutomisa vanhu ndozvatoda kuita. Mashoko ari kutaurwa panapa naPresident wekusvanda. Zviputidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pe this tragic situation. Kuda kumesection medu musangana kusubscribe like